pakati pamambo chweshi nekuti nyaya iyi inotera iri pakati pachimambo chweshi naElen Chiusaya nekuti nyaya iyi ndekurima muriwo pamusoro pemakuwa Paguva Remwana mudiki. Alright. Vajonga mumiriri wenzvimbo chete asi dzinoona iri nyaya yamambo. Aiwa ndizvozvo amai ameno mainzwere Vajonga makasununguka kutitsanangurira mamiriro akaita nhau yenyu pamberi pamambo makamiririra mambo namaya amusori vavo ndinofunga tine nzvimbo yatakasarudza kuti ndiyatovigana vadiki saka tasarudza nzvimbo inofunga kuti makuva akatoti wandei ari ikoko saka kune vana vakavigwa ndifunga muna macho vairi vakangotevedzana zvadaro ava mai ava vakazoenda kunorima muriwo pamusoro pemakuva aya tobva ndaona vazukuru vakavigwa ipapo vakuya kwandiri kuti ndezvaitika kupi zvaitika uko tobva tachitora dare romusha tobva taenda ikoko tobva tanoona richiwa kuti iri rimwe guva iri rakasiyiwa kuzobvawo richienda kukwati nomuri watokura kudai saka ndeyatisimudza dare kusvika kuno. Amai ava munovazivera handiti ameno zvavari kutaura izvi munopakana nazvo here kati munobvumirana nazvo? zvavari kutaura ini hamupokani murumienzi gadheni kutaura iyi ndakatokumbira daitomborima muriwo saka ndakatokumbira ndikumbira uko kurima muriwo ndakatoenda nemunhu akatondiratidza kuti pani ndibva tatotanga kusakura chiguswa ndatiga mundachakadini saka nekufamba kwenguva ndakatozonzwa nevanhu kuti madzimai zvibudzi pamakarima gadheni apa hanzi pane makuva evana kusvikira zvazotaurika kunzi zveshuwa hanzi makarima pamusoro pevanhu pamusoro pemakuva vakauya kumba ndakataura nyaya yacho. Asi munobvumirana nazvo here kuti shuwo makarima pamusoro pemakuva? Inini ava ndingavapikise nokuti ivo ndo vanoziva kuti ndo vakavigira vana ipapo, asi inini pandakasvikawo panzvimbo yacho hapana chandakaonawo kana kuti ndionawo kuti saini kuti pakavigwa vana handina kana chandakaonawo kana pandakachera pacho hapana chandakaona. Ndanzwa vachitaura kuti pane makuva anenge 2 ndizvo 4 saka pamakuva 4 2 aya akatoparadzwa 1 ndakasara kutooneka kuti 1 ndo rakasara mamwe sakaparara 1 rakasara iri amai makarisiya sei mamwe maparadza? Inini papo parikunzi pakasara pacho handina kusiya ndichiti ndasiya guva ndakangosiyawo ndichiti ndagumira pano kudyara muno wanga. Oho, hamuna kusiya muchiti mukusiyira guva? Handina kusiya ndichita ndasiya guva ndakangosiya ndichita ipapo pandashanda pakwano. Saka ivo vari kutaura kuti hanzi makatosiya muchiziva kuti masiya rimwe guva. Ndanzwa muchiti gadheni rakamborimwa nomumwe makateedzera kutopuhwawo ndizvo? Saka pamakapuhwa gadheni rakanga rine zvinhu mukati eka kuti ranga risina? Ranga risina. Oh, akakupai wacho ari munhu? Varipo. Tiri kukumbira vakapa nzvimbo vamusiki pane padhuze. Ameno amai avari kuti mimi ndima kavapa pokuti varime gadheni muriwo ndizvo? Oh, ndima imborima ipapo? Ndindaitorima ipapo nekwaigwa vana kwavatosiyana kwaigwa vana kutori kumwewo. Ini gadheni rino ndaichitorima ndatori makore ndichitorima gadheni racho. Saka zvekutaura baba ava zvisirizvo? Pakavigwa vana pakutaura kuti pakavigwa kune vana 4 pakusiriko, saka mai akutaura kuti ndakavigira vana ipapo
saka ndofunga kwasvika noisa mugadheni ivo anotoziva kuti gadheni tinotorima mai vacho kuti mugadheni mototorima kwavaisura wana vamwe 2 kwacho kutori imwewo nzvimbo kutori kumberi kusiri mugadheni mavakaenda noisa ava pamwe akazoenda noisa wavo 2 imomo zvokuti nzvimbo yacho nyange paakaisura 2 wacho apa totokuratidzai kuti apa sekuti gadheni yo ndatomakore nchitoririma ndatone nguva ivo amai vacho nevana vakavigwa imomo vanga vatori neravo ranga ritoriwo pasaidi saka zvazvizondinetsa kuti anzi zvoni ndakaisa pagadheni through marimo amuriwo akuzouya achiti majara mwana pakanovigwa vana maamuri pera ndandisipo mamusipo nesa pane vakaviga vana vazukuru avapo kana kuti vana vavapo varipo muripo right toda kuziva kuti chakatanga chii imimi makaviga vana venyu kana kuti vazukuru venyu chakatanga chii kuviga negadheni Pamusoro imam isusu chaimeni pakapa vazukuru vamai ava vairi vakatumwa achipa nhasi achiti tinomuviga umwe achipa kuswera mangwani tichinomuviga takanzi vana vadiki vanovigwa mumvura pari kunzi pane gadheni ipapo kana mukasvikapo kubva pamakagara kusvika panapo topatakaisa padhuze nemvura pane tsanga dhuze nemvura pasingaitwe gadheni papasina chiratidzo chekuti pane gadheni saka isusu vanhu vechikadzi takanotsvagawo padhuze netsanga pane mvura kuti taitokupa mvura nefoshoro kuti tione kuisa vana titotya muna machi saka papasina gadheni kutaura chokwadi papasina kuti pari kurima kana kuti pagadheni bcause mumvura utori mumvura mucheche zvokuti kana muriwo wacho wanga usingakuri wanga wakangodai waitemha wakangodai wausingakukura kudai waziva kuti muri mwanga iri mumvura saka patakanoviga vana vacho vari kuti gadheni rari rangu avasipo tisu takanoviga vana vacho vari vaviri saka patakazoenda tanzwa kuti ndo zvaitika takaenda nachamini vese nekomiti yekusha patasvika zvoshuwa tawana pasa rabhuva 1 rimwe racho patoo nemuhombo womuriwo tokatavabvunza kuti pamakatimba hamuna zvamakabudisa here machira kana kuti ngozi machi padhuze machira angadasati aora maybe mwana anogona kunzi anonyungurira meka vakati izvoni ndakaona pane kadhunduru ndakangofunga kuti ivhu rakaunganidzwa saka ndakadii ndakangotimbawo ndo zvavakaita mai vachititaurira tavaendera saka ava havana kuziva kuti kana vaimborima ndofunga vairima nechekuku asi patakaisa vana padhuze nemuvura chaivo kungofamba kudaiswo chirembwe imi munogara purazi imwe chete here nevava nevava munogara purazi imwe chete makasimudza roko mune zvamuda kutaura taura itezo indoda kubvunza mabvunzo kuti gadheni nekuhwigwa kukaitawo vana vachichakatanga sani ndopandoda kupindura kuti nini gadheni ndora ndikatanga kuita se kurima kana ivo vanotozviziva maimpostori kuti gadheni ndora ndikatanga kuita se kurima vana vawigwa kurapera gadheni ndakatanga 2020 ndichijara muriwo waitouya kana hadzina kana svondo vatouya kuti makajara kugadheni kwenyu here ndikati aya nini kugadheni anoita se ana kujara ndakafanira kupa imimi makapedza rini kurima gadheni gore rapera muna November ndopatinosiya kurima gadheni makapedzera gore rapera muna November amen ndopamakapedzesera vakatotanga kuririma goro rina vakarima goro rino raagasti endo pakapajara muriwo makarima augasti una handiti ndizvozvo imamai mwana akavigwa rini apa muna machi vachizorima muna augasti ndizvo handiti imi maregera kurima gadheni muna December handina kuregera asi kuti muna November tinobva tatanga kurima kumba tichiita kumba tichienda tunotema muriwo asi aiwa pamakasiya gadheni anga tichino muriwo zvaro wanga usadiridzwe zvawo ndasingadiridze zvokuti asi wanga urimo zvawo uchioneka pamakaviga namwana makwana pane muriwo irimi papasina chinhu vaitowa nejecha nekuti nzizi dzaizara dzichitokukura zvepadhuze neu papasitorina takatoviga vana ava tichitya kuti mvura inogona kungovhurwa kudhemu tikatonyerera chitoti hatikurumidzi mumvura patakaisa vana pamvura taura yenyama ndakuwedzerawo nofunga cheyameni vajonga ndiwo vakati nzvimbo iyi yese ichavigirwa vana vadiki kuti panoerera nemvura ndakanga ndiripo panga pasina saini yegadheni panga pasina kana bango kana kuti panga pane murima asi area iyo ndio yatinoenda kuviga vana vacheche patakanoviga ipapo
saka isu takaviga muna March mvura yanga yapera zvokuti vari kushayiwa saini yekuti pane guwa akwete ndakaramba nokuti rimwe guwa iri vamai vatichisvika kumba kwavo ndiri vomukomiti tichisvika kumba kwavo vakati pamwe pacho ndakazoregera nokuti ndakaona pane matombo kachuru kwematombo nokuti isu takatoisa padhoo remwana apo ana mai anoziva tinoisa tonero saka pamusuwa pamvura yanga ichitoerera takatoti tiisei matombo kuti mwana arege kusvikwa nemvura munoziva kuti mwana tinongokoshesa saka takatoisa matombo padhoo pacho petonero tichiitira kuti mvura irege kuwanda kune mwana tichifuitira matombo iye andi yakavatasa kuti vaite vaite kuti mubhedha papo vakazvitsanangudza saka panga pasina saini yegadheni. Makazvitsanangura ezvematombo vakandibvunza sekudaro kuti kwako makapasire ndikata ndikangoona pane matombo akasiyana asi pamwe pamakazoshanda rendo pamusina kuona matombo ndini baba mambosimudza ruoko varai papeji Pamusoro yedari, pamusoro imam. Inini ndini ndakagadzira gadheni rana mai apa. Takaligadzira 2020. Kusati kwane zvekutaura zvemakuwa izvi. Zvemakuwa aya vakatozovaisa maimandi kororinori. Ava vanga vabvira kare vachirima mupi mugadheni imo. Ndo mashoko yangu mama. Muri ipapo zvenyu matimimi ndimakagadzirira vagadhena chamaigadzira ivo pechi ndaisonzera mumasaidhi noti panga pakachena kare. Makasonzera ndii saka ava kana viga makasonzerwa ndizvo maimira musiri matubvunza imi ndimagadzira gadhena nditi mavakirira kuti kuti mbudzi kana mombe dzisapinda nditi saka ava ndomavakanovigira makasonzerwa machira ndisingazoziva zvangu noti inini sofa ndani nguva ndisingaendeko izvi zvakatotika goro rinori zvokuti vakanoona dzaki amaiwa ndokagadzira gadheni imi zvamungambobva kurima makaona rakafenzwa rakasonzerwa kufenzwa anga risina nokuda kwokuti mvura yanga yatomboyeredza imi makapoteredza gadheni rini 2020 harina kuzogadzirwa futi harina kuzobatiwa futi imi makapedzera kurima murini ndakapesa November ndobata siya 2022 yeyo taenda norima kumba tichirima. Alright fine makapedza muna November. Ava mavamba muna March. Makazova muna August uno. August uno ndobva ndataga garden iri. Alright okay makapa muna August. Zvinoti maboundaries achiripo kabandi. Achiripo. Anogona kakapaswa zvavo asi maboundary achiri achioneka kuti garden anga ripapa nekuti tikuti ava vaizobva vakarega kurigadzirisa nekuti vakapedza kurima muna November. Zvinoti apa vakapinda vachiona maboundary amo aripo asi mumwe musakapoirwa nekuti tsotso dzinoora. Imi makasvikoona maboundaries aripo. Saini yokuti paima garden inga iripo. Makaona ni saini yacho makaiona chii? Pakune imwe miti yakasaura kunzo nechekunzo imwe yacho ndakaire. Saka imimi makasvikorima kunze here kana kuti mukati? Zviri kutaurwa zvikunzi ndakarima mumvura akasara. Ndati masvika pagadheni iri makarima mukati here nemaboundaries enyu aya kana kuti makaenda kunze? Ndakarima mukati. Makarima mukati. Mwana akafa muna March. Makaviga mwana paini mukati megadheni here kana kuti kunze kwegadheni? Asi gadheni makaroona? Ibvumira izvi muchienda kurukova kunoviga mwana kana kuti vana makasvikoona gadheni here rakasoswa rakafenzi kana kuti kwamusina chunhu zvachose? Vamwe vanopupura ndiani vanogona kuziva kuti gadheni ranga riripo? Gadheni ranga riripo
Vaitopari magadheni ranga revanhu tu mai muzungu nava zvokuti by mashi garden ranga riripo handisingaziva kuti mashi ranga riripo nekuti nzvimbo inoerera mvura inototi yakaerera mvura panozara jeche rekuti kana tokuwane treni aiwa parikubvunzira mambo kuti garden rakanga riripo mbomira zvo parikubvunzira mambo kuti garden rakanga riripo pane pokuti urwazwaita pakambenge pane garden unazva pava so hapasina chinhu pachazikanwa nekuti pamwe pane garden hapachazikanwa saka kana pachinzi garden rakanga riripo pane ruzhowa runoziva kuti apa panga pane garden zvandakaita kudzotsanangura ndikudaidza kuti inzvimbo inozara mvura kuti mvura yakazara ipapo zvakawanda zvinokukura zvoti kana pachisara pamwe unosara mapango dzimwe dzenguva mapango aya akasara vanhu anogona kuuya kuti vachiita se vachidzura the following year muri dzanogona kuuya kutoti nzvimbo yangotangira right tombokubvunza muchana chinonzi garden chiiko gadheni bindu bindu chii gadheni nzvimbo yekudyara muriwo inenge yakaita sei yakakombewa ndosada kuti ndozazviri peri pagadheni ndo gadheni amweni mataramika ndo gadheni ndozazviri peri pagadheni yataura kuti by nenguva yekuti unozinaya mvura panotokupurwa zvekuti wachizotanga futi unotangira hapasina gadheni tikitambo pamwe mukana vanonguva ya pamusoro idari pamusoro imambo gadheni ragara riripo asi kungoti ava kudei vakaudza uyu muridzi wegadheni kuti aiwa kugadheni tanosiya chimwana ndokunga ava vakasingapava nzvimbo yemunorima gadheni tagara totoriziva kuti riripo asi ava ndeyekuti havana kutoziva kuti kwaendwa kunosiyiwa vana asi zvakazikanwa muruva kuti inini ndiri mugara pakirengengoa ungandagara pakirengengoa kwe55 years kana singakangana nzvimbo inovigirwa vana iri nechekukona kona nokuti pakaita hu ndo inovigirwa vana ndokwaivigirwa vana kukona kwacho ikoko kunobva pakutorwa jesha robva raunganidzwa kana jesha rovakisa compound kutorwa kubva paicho chieria ichocho chinovakisa compound nemashedi ndopaitorwa jesha ipapo pachieria chikutaurwa chacho ichocho chieria chacho ichocho ndokunoti kana iro kakaita mvura gore rireri munana imomo gore ino pakanaya mvura zvichikufanana nekuma80s kana iro kakaita mvura ende murodzi asati ambozara kazarireka wakakukurwa jesha wekutoti kana mukatumira meseja venyu mama togona kuenda naye kumuudza kana nechembere dzaiviga vana imomo plus ava ndotoenda novigiwao vane 2 months 3 months vanovigiwa kupi uku novigiwa vakuru ndokunovigiwa vakuru tusava ndotozeziva tunovigiwa munyasi merukova saka panzvimbo yacho iyo ndopakaunganidzwa jesha kana jesha ipapo rekuti uchikutotakurwa ipapo area idzodzo kana mukatumira meseja venyu tokwanisa kuenda naye nechembere dzagara dziri mumukombaundi imomo dzinoziva nzvimbo dzaivigirwa vana komiti yacho yemukombaundi vakuti vakachinja nzvimbo yekuvigira vanhu vakaregere kuzozivisa vanhu vemukombaundi vemukombaundi vese havasi kuzoziva izvo kuti aziva kuti takazochinja nzvimbo tese zatizoziva kuti vakachinja nzvimbo dzokuvigira vanhu pamusoro machangamiri ndo mashoko andinavo misati maenda mberi imimi nzvimbo yekuvigira vana munoiziva yakavigirwa vana vakutaura 2 ndinotoiziva yekuvigira vana kundoiziva undoziva kuti inobva pachipere vakatokuudzai ava ava vanaundiudza zvakaitika pakaenda nowigwa vana vana kana kutomboitwa komiti kuti utiudze musangano sezvo tandagara tichirima kogadheni kwabva kwawafa mumwe mwana abva vayazowigwa kusaidi kwako vabva isurwa kukona uku kwakaisirwa ndobva kwafa mumwe abva vayazoisirwa kukona ikoko pakafa ava ndobvaenda nowigirwa kupi ipa mugadheni mandikutaura isusu tandistoripo ndomumadhezi ngendaenda kumusha ava mai vacho kuiga vana vanotoziva tinodyara muriwo imi mazoka kumusha makaziva sei kuti pavigwa mwana handina kutombozviziva ndatodyara muriwo mirai hamuna kuziva handina kuziva kuti vavigwa makatodyara muriwo vana vatovigwa kare takatodyara zvakaitika gadheni taitoshandisa pesa ndobva tati pakunze kwachena sezvo hatisisina mabasa ekuita sei ekuita gadheni redu tadyara tinodyara muriwo betati tienochaita sei kunodyara muriwo ndobva tainodyara tadyara ukazouya wakatanga kufona wachituka uchiti madyara muriwo bupi
kugadheni kwenyu majara pamusoro peguwa. Ndakati kwemimi majara makundiudza makakuti ndajara pamusoro peguwa Muriwo. Maifana makaya makandiudza kuti makajara Muriwo maiposhiya pamusoro peguwa. Ima hamuna kundiudza kuti vana kagwa mugadheni menyu. Imi munotoziva kuti mugadheni tinotoshandisa muchiuya kumba ndamwene wangu muchitotemhera Muriwo havatomboziva kuti andiudze kuti wana kawigwa. Tombodzokera kunene Sabhuku. Mbomera yamwe imimi mamuchizive kuti pamakagera mwana rakanga rigadhendereva amusareva dare kana kutoti tipinde motikari titenda kuratidza pane garden hapana pamboratidza pane garden uyezve 2020 yautaurakai nguva tinotone vana tu vamwe vakafa kare vana vamandiriza ndovakatanga takatatupiga vana vakare ava ndivo mashuru munuma ende madzimai vatakatotanga kudunga vichikura vana vadika vaenda vakuende varume kuenda vakazi vanenge vachitenda vachitoviga vana vaya plus shoko richinokuyaka kadai kuti ukunda kuwanza muzamhindiro chinozopedza makakava dai kunzi kutotara zvako taiva takanga sachitika zvinenge zviri nani takanga takatosumuka izvoti handei unoona kuti kwacho kuri kunzanzi kune pane gadheni hapamboratidza kuti pane gadheni rukova chete pachikona chete patotwaigwanadika nanzwa murume ataura achiti ano 55 years ari papuraziva pakrigenigo achiti pamukutaura pacho ipapo ndopanorasirwa mvura namurodzi ndopanotorwa jecha rinenge ida kushandiswa mukombaundi ndizvo ikezaitivasana zvakaitika ndizvoti isisi vomukomboni vane nzvimbo yavo setiyavanovezvigana vegani masitira kwenda kwatakaitosakanitsvaka nzvimbo yedu iri separate neyavo saka isisi kwedu kuchivanhu tezati vanoenda murukova zvavo zvavanza zvekuisa kudunhu zvezvi zvakasiyana chikaucha chedu chatetedzera isisu saka vavo kana vachiviga kudunhu kwako ndivo vari kuiga vese vekumasentra vaenda kurukova ndizvakachiteedza vese zvino vari kuti hatisi kuramba asi dai makatiudza kuti apa pamakuita gadheni apa yaheroes yedu yatakuviga akatozvitaura kuti ndiri paheroes panochimirwa nevanhu vana vadiki. Alright, okay. Sabhuku mauya nevanhu vangani vabva kunzvimbo yekwenyu mabva kuyo futi mimi vaya vari ndiyo komiti yacho iyoyo komiti yacho pachipapo ya kove mukombaundi ndevapi alright, okay, zvakanaka vekombaundi vese vayakugara gare padhuze pavo munoungana gare vagare pabhenji amukwanira kana ipasi pavo unganaenda kuti iwe uri uri mukombaundi toti bhenji ravo vakada masettlers endai kuku kuna mupurisa right, zvakadaka dari muri kuona zvandazviitira izvo ndanyasoona kuti ndoti ndinyasoona mwana akashaya kana kuti vana vakashaya ndevekupi vekuku here kana kuti vekuku ndopane nyaya anovabata makakatanga between pakati pemasettlers nemacompaundi maformer farm workers ndopane nyaya ava mai vari kuti hapana akandiudza ini kuti mavigwa mwana ndagara ndichirima pano pamazuva ese uye tsika yedu tinorima pashi panapa ava vari kuti vakaona nzvimbo yekuti apa ndipo patinovigira vana Sabhuku zvamukasumudza nyaya yenyimi muchiti takuvigira vana pano apa ava makaudza here ma-FW inozi ma-FW makavaudza here kuti apa ndo patakuisa vana ndinofunga
kana kudai nhamo dzidzi dzinoitika aiwa ndimakavaudza shoko rakataurwa toti kana vasina kuzvinzwa vana kuzvinzwa vasisakataura nokuti kana paita rufu zvezvi ndepatotaura kuti izvi tikuita zvakati saka sakataura kumadzimai sakangari kuti kati vana paita chichemo chokuti vana vafa toigira kupi mwana mudiki anga ashaya pakati aiwa vana vadiki vanoenda kuzvikoro. Alright, imwe nyaya yandoda kubvunza ndeyekuti paitwa nzvimbo yandiri kuona tomboti iyi nzvimbo itsva yekuvigira vana ndiyo imwe chete here nzvimbo inovigirwa vana vekugwa? Aiwa, havaniviga kurikwa. Saka maona pane nyaya mbiri pano. Saka vari kuti hapana nzvimbo saka vakanoisa gadheni. Vanonyari pana nokuti vanoziva nzvimbo yavo yekuisira makuva. Vari kuti tachuza nzvimbo iri yekuisira makuva evana vadiki. Saka makakatano vari pavanhu vaviri, muwanikwa namuuyi, ndivari kuti makatano. Ndosaka musikuti amai ava kuti hapana akandiudza nokuti vaziva kuti ndopandoita gadheni nguva nenguva, asi muuyi azova achisa guva ivo. Uyu anogona akatoona guva kana vaigona akatoriona, but vakauti basa nazvo nokuti hatina kuziviswa. After all vanhu ava ndivo vauyi vakatoona tiri pano, dai ndakaziviswa nokuti ndagara chirima pano. Munofanira kutanga manyatsokubata kuti zvoshuwa vanhu ava vari kunyatsokuziva here kuti chokwadi panapa ndo paakuvigirwa vanhu vacheche. Tombovabvunza, da kubvunza iwewe. Taurisa shashere. Hamuna kumbozvizwa. Kuimi magara 55 pamusoro changamira nzvimbo iyoyo havatamboudza vari kunyemba kuti pakaitwa musangano kana kutoya mesenja wenyu kutumirei mangwana jack auya azobvunza kana chembere kana munhu wese mukomboni kuti pakaitwa musangano here kuti uku takuguma apa magadheni chitangira apa muchienda uku akuiga vana vacheche. Hapana ari kuziziva izvo nokuti nzvimbo yatinoziva isusu ndiyo yatiri kutaura iri kuchikona kwakaita uku nokuti jesu atinotakurwa kuti chiuya uku kwacho ndokwatiri kutakura jesu ati pamwe chete rokuvakisa riversend nepixend richitakurwa pamusoro pacho apa richienda kunovakisa dzimba mukomboni ndokwatiri kutotakura jesu. Kana mukaenda pamba pangu izvo takatotakura jesu iri kubva ikoko, vese vazhinji vakutakura riversend kubva ikoko kurikwa kwacho ikoko zvokutori kuita zvemadutu izvi zvinogona kuita asi mvura yakazariro kanga akaita changamira gore rino zvanga zvisina kumira mushe murodzi gore rino. Kana mukabvunza ani anokubva kukeaura kwese anokudzai kuti murodzi gore rino zvanga zvakamira nepamwe murodzi anga akazara zvokutoti kana zvarutora zvemachira anofanira pamwe akatokukurwa akapinda mupi muna murodzi nokuti mujesha murodzi. Alright, ndobotise murodzi muchamushaya nekufamba kwenguva nokuti vari kuonga kumusoro matopindura muchamushaya murodzi. Handi mutotaura kuti panofushirwa vana makuva ari kutofushirwa pasi zvichaita wese kutoshaya rwizi rwacho zvachose nekufamba kwenguva. Iyo tomboisendeka mani rikatibopa amai avo. Inini ndakamira semamirira ndakaita ndichitarisira kuti vajonga ndichamirire musha. Saka vajonga kana vatituma kuti endei munotsvaga nzvimbo sevanhu vakuru muone kuti nzvimbo yakanaka ikuita kuti muise vana ndii. Isusu tosumukawo isusu toenda panzvimbo yatakaona kuti ndo yakakodzera nekuti zvinonzi kurima mugadheni uchibva muri kova 15 meters. Saka mukaverenga kubva pamadziro pandiri kutaura kusvika palapa haminoti mameters mangani ekuti munhu anobva atosimba kuti ndaandichita gadheni. Izvozvo ndo mutemo wokutotanga kuti panofange pane 15 meters. Kwakuri uku 30 meters 30. Andifunga kuti isusu taizondovigira kune kwatokudurunhuruko takauya pamvura pane tsanga ndopatakati sevakadzi vakuru tese ava vatisei ava tichifungura kudai somvura ichizara tichibisa nefoshopu tione kusiya chimwana. Asi chakakosha ndekuti vajonga sachani kana vatituma ini ndozomira kuti
hapana ini ndakazi ndinoona kunge zvinenge zvisinganyatsoita nekuti chairman ndiwo vanenge vapasisa kuti apa itai kuti zviite zvakanaka matauro zvakanaka chaizvo mambo havasi kuramba pfungwa yekuti apa paifanira masarudzo kuti paita sevavigo vana ndiri kuti ivo chairman vawirirana nekomiti yemusha vakazonyatsa kuzivisa here ava vanhu ava panzvimbo yacho kuti nzvimbo iyi musachichera-chera takuiti ndo panovigirwa chi vana ehe Pamusoro mambo ndasitaura mambo pane nyaya yashairman imwe but chakatipa kuti tikwire dare ndikuona fana kunge tichizenga mbichana imhosva yaparwa kai mhosva kana yaparwa haiparirwi ndimi chete ndakanganisa fange sezvokufungana nayo mhosva inenge yaparirwa tese ndikumboti kudii regai ndimbopa example yokuti pakambofa munhu medu mwe hatisisi tutauraya but akanga akuripa akazonoripa ndisu tese ndiri kumusha kwagwesho mumwe munhu akaita nhumbi yake ndokubva aisa mwana mugadheni aisa mwana mugadheni ndokubva adyara chii muriwo varikutodya muriwo ndana masasikwa haina kunaya mvura yainjenga ndokuzoyamisha kati pano pakaitwa seyapa pane mwana akafushirwa mugadheni munoziva kuchema kwemwana Mucheche haataura adii zvinogona kutiomera hande kuna mambo tonobvunza todii ndokutiona kwatavaita kuuya uko muchinatsa kuziva kuti ava ndo vakanga vaita sei handisi kuti vane mhosva boka asi kuti ndonyaya yakaita sei yakaitika iyo tochidii nokuti mwana Mucheche ane mhosva yake yaanayo okay fine ndiri kuuya ikoko ningi ndiri kuyada kuti pane patira kuti ndisvike ari panga kusunudza roko chakaitika ndechokudai inini takaenda namejamu tava taenda kubata magadheni kukuda murodzi havasiripo tisati taziva kuti kune mwana akaita sei akavigweko kune mwana akatanga kuigwekoko pamubheni taenda kugadheni ndifamba kwakazobuda shoko rotaura kuti kwakavigwa mwana ukaaniko pamubheni nditakamundobata gadheni ndandakuita sei handakudyara ndakabva ndaita sei ndakabva ndasiya mushure mekusiya gadheni yekuita sei kudyara ndatutaura namajamu andakatanawo kuti uku kunzi kwakavigwa chii mwana saka chaita kuti tese tivige chii tiite magadheni kupi kuna murodzi iyeyi muroora wangu namai muzvundi tikatutaura tikati ndo nzvimbo chokutotame muzvundi vanga varipo vanhu vese vatoziva kuti kuku ndo nzvimbo yakaita sei yakataurwa kuti inovigwa chii vana vachechi vaitotaura wekuti vana vakaisa vanovigwa kuti kusedzwa ndakati aiyo iyi nzvimbo iyi ndo yakataurwa kuti chii ndo inovigwa chii vana vachechi ndezvokunyepa zvavatasezvavakutaura zvavataura chokwadi kuti tesei tiregererane vanozviziva kusvika kuna amemzuri kuna amemzuri vatoziva kuti iyi nzvimbo imbo inozikana kuti ndokwakataurwa kunovigwa chii kunovigwa vana vachechi zvavataure chokwadi kuti vaite sei varegerere okay zvakanaka yes okupedzisira ndinoda kutaura kuti gadheni patikatanga kudyara sematauro yavo kuita mayo ini hana kuramba kuti vana vakaenda nowigira mugadheni handinamboziva ivo vaitoziva kuti muriwo ndinodyara imomo nyange pakaona muriwo wakabva wauya kwandiri kunoti makatimba vana vaifanira vakauya kuzondiudza maiposhiye mugadheni menyu takadyara chi takawigira vana kana muchidyara muriwo kana inini ndotaura kuti aiwa inini gadheni handichaita sei handichadyara ndosiya ivo pakavabata gadheni wakabva watodyara muriwo wavo ndobva tatovaudza kuti mwana akabva atofa abva atowigwa tichitodyara muriwo koko bva tatovaudza kuti mwana akawigirwa pachimuti icho chimuti icho ndo chakawigirwa mwana musasvike pakati po pakadai so ndobva tikaona pakawigirwa chi mwana ndobva ati hohoraiti pakafa kuti mumwe ndobva tatovaudza kuti pakawigirwa futi mumwe mwana akawigirwa ipapo zvokuti ivo kuti vaite musangano dai vakaita musangano handaipikisa kuti ndirime gadheni kana kuya kuzondiudza kuti ndakawigira vana ndandisingakwanise kusimuka mambo kunoti dyarai muriwo nditienda right iwo mbingo wasunzalo kumwana mushoko nanga wasunzalo kumashiro kana kuti zvangaita zvataura alright alright tazvinzwa mune pamuda kutaura kusabo okay so yaipo ndeyekuti ka panhu parikutsanangurwa pacho ka chakanaka mambo kuti zvinyatsoita zvakanaka
hatisumuke kana mumwe chete tinosvika ipapo. Ndiye nzvimbo yanga ichimwira mombe mvura ese kutotongoti kwakutorima nevanhu zvavo mombe dziri dzichibva kune panomwira mombe mvura ipapo. Gadheni racho raimira sei ipapo? Ayo ava mai vakutaura vachiti pavakapa vagadhena vakati pachimuti icho chirega kunge muchanhingika kwakavigirwa mwana taura kuna ona ndizamai uzweni aiudzwa ndiani imaiudzani ndaiudza mai vovanikiti apo ndopakavigirwa mwana pachimuti amai ava amai vanhu undu vamaiudzavo kuti apa ndova achirega kusvika uko aiwa ndakatovaudza kuti uko kwavigirwa mwana kwauya tichijara muriwo kuno kugadheni tandato tichitorishandisa nechekudhara gadheni nditoti apa saidi apo asi pavigirwa chii pavigirwa mwana imati hamuna kuudzwa zvikutaura kuti ndakakuudzai havana kukuudzai ra havana bvira vakambotatai koziva nawe kuti ikoko kuda kutangwa magadheni chairman vakataura kuti kunovigwa chii kunovigwa vana ini mushure mekuziva kuti kwakavigwa mwana ndataura kuti kwakavigwa chii mwana wopamberi handina kana mhombo muno kanyangwa ndakata sewandakajara asi chatori pekupikisana nevamwe vangu tichikuti ese aya chii makuva ese chii magadheni hakuna munhu angasingazive chii nyaya iyi kusanganisa nevasara vachene kuti kumba kwacho asi makuva akapazwa mangana iwana kwakasiwa kuti hwana apa kudai so ndigirini hwana apa iri rechitura cheni ndo rakachinzwa rakaitwa chii rakaitwa Muriwo unotooneka unotoona kuti ndingati kombo yese hakuna isingazivi kuti kunoendwa nachii asi kuti isu hatisi kuvakomera mhosva kuti marimirei maitirei tauya kuzocheneswa kuchera kwakaita guama yavo mutoro wavatotora saka tauya kuzocheneswa kuti tiite sei vanotozviziva kuti iko kuendo kunoigwa vana vacheche vomasitiri vanotozviziva mambo achipesa zvake taitinoenda nechembere dzomukomborwe akaripa mamadharira tiinawo vanotozviziva mambo ndopanaida kubvunza chembere dzokomboni dzakatoenda neni takatenda nadzo totenda nadzo mazuva ese tichitukutana nawo vakaita wariwo rufu tichitukutana nawo alright zvakanaka vanotozviziva zvakanaka toda kuti family yacho tisvike kumagumo imi mati mwana makasvikoisa kumahombe kumbe kuti asvikwe nemvura asi gadheni rakamati apasina gadheni imimi nemimi gadheni renyu riri papo rinosvika kupi pakutangira pakudai kukura kudai kubva murukova rakangobva pachimuti chimuko icho kunosvika kunoko zvokuti tsanga pane zvinonzi zvitsanga zvinokwe dzakabva dzaita chimvura kwataicherera mvura wako wakatigadzirira nekwatinotocherera mvura zvokuti kuna chimuti chamaichi chimuti icho chiri apo nekwataitochera mvura nekubva uko chimuti nekuya kuno kwakamisira kwakutaa ndopandikaisira ndopandaitochera kana taenda nhasi tinosvikoona muriwo here mugadheni Muriwo ndakatozosiya ndati tinosvikoona here muriwo kana tinosvikoona pakarimwa saini yekurimwa munoona noda kuti ndakatozosiya munoona yokuti pakarimwa apa now imimi takaenda nhasi tinoona here saini yekuti apakatomborimwa ko imimi maizosisa gadheni rinosvika kumahombekombe sei kwemucheto werukova ine semaonero yangu inini ndikungotarisa level ine yamwe magadheni zvakangotongofanana asi ini ndiri kunzi ndakarima mumvura asi ndikatarisa magadheni vamwe zvakatongofanana umwe munhu nhasi akaputa ava vakaputa mbanja imi kuputa mbanja imimi musungwa imimi zvinoreva here kuti ava vari correct naono vamwe vachingoputa ndizvo zvinoreva kuti mese mune mhosva yekuputa chii kunyange masunga imuuya achidi aisaka asi ane mhosva yake isati yambosungirwa chete ane mapona ndo zvakafana nemi kuti nyaya iri pana mdzee kuti mese ndi kurima murukova mese nokuti murukova chaipo ndototi munhu anototi ari mugadheni muriwo achichera mvura nekapu achidirawo
zviko ndokamukasikosaganzana nemakuva. Saka nyaya yekuti makarema mbuva hairambiki. Vari kuti takaviga mwana wedu kumucheto wemahombe kumbe kunosvika mvura. Imi makaita gadheni kunosvika mvura muchiteerowo mvura kuti zviitire nyore. Saka hamugoni kuramba kuti hamuna kurema mwechi makuva. Baba, gadheni renyu riri kusvika mumvura amai. Nepane mvura pakutaura nepatinochera mvura ndiri nepane muro wacho haisi mune tsanga mumwe maunoisa muzasi mune mwana zvokuti handina kuramba kuti ivo vaitozviziva kuti ndinotojera munhu vaifanira kauya kudzoka bheki kuti tamaikoshira ndakawigira mwana mirai munzwe sikuramba ambuya tikasoro kakazara chaichaizvo muri kuona zvakaita icho chivhiri chenhingi chemotikari kumashure tractor apa mumwe munhu akaonekwa akamira ari panapa ari 1 akangomira ipapa asina kubata vhiri asina kubata chichi munhu akapfuura anoti ndamunhu akamira papi anoti ndamunhu akamira papi pahavheza pane kana munhu akanzi ndamunhu ari kumakuva mumwe musaingori padhuze nepamutundu machi kumakuva asi akakamira kupi kumakuva pane kana tichienda kumakuva pane nhambo yanoti apa tasvika pamakuva asi hauna kutsika kukuva handibabati saka chachiita kumakuva isu tikutoti ikoko kudhuze ikoko mungaite gadheni rine 5 meters kubva kuguwako asi muri nharaunda yechi ikunovigirwa chii vana ndio nyaya tikutaura panapa because vari kuti vakazorima vasingazive hungu pamusoro kuti pane guva nokuti vakavigira kumahombe kumbe kunosvika chii mvura imimiwo makanga maitawo gadheni renyu chienda kuti mvura ikuitire nyore saka hazvigoni kurambika kuti hamuna kurima pachi pamusoro peguva handi mazvionaka nyaya iri panapa ndeyekuti hazvirambike kuti guva rakaita sei rakarimwa hazvigoni kurambika izvozvo nokuti ichokwadi gadheni riri mumvura saka nyaya iri panapa ndeyekuti toita sei aya kuno kwamamboka kuti tizo imhosva ikaparira saka tauda kuti tichiona kuti zvigadzirike kuti pangaitwa sei kuti yato mhosva yakapara now mhosva dzakadaro idzo manje idzo mumwe mutaura abotaura kuti haisi yekunzi ndeye munhu 1 kazhinji inobata chi nharaunda munhu akauraya shato akaiturikapo mhosva irimo haisi yemunhu 1 auraya shato asi zvinobata chi nharaunda yese kana taakutaura nenyaya yekuti kunaya kwemvura nokuti paitwa zvisakaitwa zvisingabvumirwa handinozwa mweya wemunhu hazvina basa kuti kadiki zvakadii ndokusaka vana mai vanobvisa pamuviri uchidzikana akanga ati umweta 4 months chete kana kasati kanga kuumbwa kana kutoti kari less than 4 months unotonzi wabvisa pamuviri zvisiri pachi pamutemo munhu anosungwa nekuti patova nemweya apa saka mweya wemunhu mweya uchi wemunhu saka dunhu iroro nemunhu akaita izvozvo imhosva saka nyaya iripo ndekuti todii zvoda kugadziriswa ka zvogadziswa pachivanhu kuti pachenuru yes taura kuti amamba akureva kuti manga chena yaparira parere nhema ona ndizvo saka manga chena kana kuti ndevava manga nhema kana kuti ndevava zvaparirana manje zvese mugere dunhu rimwe chete maparirana saka kuti tada kuti pachiitwa chenesano pagarikike zvakanaka sokutaura kwaitwa kunzi mvura inogona kutadza kunaya haizonyenyeredza ichiti aiwa kwasabhuka hana mhosva inonaya
kwenye umfa mkombo ndoko yonaye aidaro mvura haina mosa kuti ndiani kwese inongobata kwese saka imosa yaparwa nedunhu mosa yaparwa nedunhu sabo kana mosa yakadaro yauya mudunhu menyu munoita seko sabo saka tawa inenge yauda kutobata kuona kuti pagadzirisa munoigadzirisa sei toda kuti mugadzirisa takamboita kurarwa taenda kwamambo kwakanyachu ndobva titaura kuti no apa uda kuripwa saka zvinge zvakuda kutoti zvitobhadhara makaenda nanhau iyoyi aiwa imwe yatakamboendonayo mashure makaenda naye kwanyachuro ndobva tipada kuripa makazoripa here vanhu vachina vakaita izvozvo vakanga vambouya vakati izvo handei kuti vazozvipedzisa havana kupedzisa asi takatombosvitsa navo kwanyachuro muda kutaura committee member ndekuti kana dzaperwa dzinenge hombe dzakadai so idzi takochemana mambo kuti naye mambo kuva dzinongovenyepo kuri havakazotipawo dare rachineri kuti panoitwa sei apa toda kuti isu hatizive but takaridzorera kuva dzimwe totifunga tingangopuwa kuita se kufamba nako todii kuti zvigadzirisike haina inosiya inyaya imi mafarm workers nemasettlers nauyo akauya yanzi namambo ribhadhara izvinoda kubhadhara munokubvumirana here kuti mese muchabatsirana kubhadhara murikubvumirana amai murikubvumirana ndikuda kuziva kuti ini handisi kutadza asi vaifanira kundiudza kuti apa maikoshanai nai ngombera chizwi iva maiposhi ava ndovarizive mhosva here amangarirwa ndivapa ko zvino muri kuchemei imi ndinogona kumba kwacha kufuza zvifandadaro kumba kwani zotiwa kungofamba uchingonditi amaiposhi kwese kwafamba avari kudaro ndisabhuku vongo vese asi ndoda kuti kana vari sabhuku vari kudaro vainge vakamhangarira imimi sei vakasiya kumhangarira imimi vachimhangarira imi vachiziva kuti maamaiposhi amuripo vakakusiyirei zvamuri kunzwa zvokutaurwa izvi mukunzwa muvanhu ndozvazviri kureva muri kunzwa muvanhu makuhwa muri kunzwa ndodai sabhuku ainingirika ainge akanga auya nemi zvino ataiwa sabhuku ataiwa vanhu veni ndikuya nevakaita basa iro maona saka tabvumu takuti isisu ndingati mambo haana kukupai mhosva mambo hapana wapa mhosva apa maona andiri kuita hapana wapa mhosva asi ataura achiti izvi zvinhu zvaparirwa nharaunda saka kana zvaparirwa nharaunda kuti nharaunda ichene ndikakuti itai zvakati muchabatana here kuti muite izvozvo ndosati ndomudza watabvunza panapa kuti imi mafarm workers nemi masettlers mese muchabatana here kuti mubhadhare mhosva iyi kuti nzvimbo yenyu ichene maiposhi havasi kudai manje akaposhera kana achinge vari nharo ndivaiyakonzeresa bomeresa bhuku taurai nyama aposhi zvadaiwa ndizvo zvendangoti nditsanangurira ubaba kuti ndozvikutaurira zvacho ndozvangandangoti nditaurewo zvitenderana nazvo right zvakanaka ini ndiri kuona kuti munhu akarima pamusoro pemakuva achiziva kana asingazivi imhosva saka mai ava nemhuri yava nemhosva yekurema pamusoro pemakuva ndiri kuda kuitira uko tiri panapa tinota sembombera kuti tinobatsira kuti basa asi kana tasvikako tinoita kunongedzana kuti murizive mhosva ndiani nekuti murizive mhosva munomuziva iyemi munoziva murizive chii wemhosva saka murizive mhosva ndiye anenge akutungamirirwa ndiye anenge ari pamberi imi ndima baba vacho kai imi ndinobaba murume ndiwo bimi kugara sorry
uyo ari kuseri uku mhuri yenyu yaita dambudziko panyaya yakadai munomira ndochekutanga. Dare rino kuti imimi amai nemhuri yenyu imimi mune mhosva yekunorima pamusoro pemakuva kunovigirwa vana vacheche. Saka nokudaro paita dambudziko kuti panoda kuchenurwa, panoda kugadzirwa. Handitika zvapanogadzirwa iyemi kana kuti ini handisiri ndodaro, ndinoenda kumatara ari pamusoro ndinobvunza kuti panoitwa sei, vondiudza kuti munodai. Kana pane zvoda kuti zvigadziriswe zviripwe, tinokuudza kuti panofanirwa kuripwa chakati nechakati, zvogadzwa kuti mutoo wakati. Mhinduro iyoyo tinopa kuna sabhuku nemi, manzwa sabhuku wozoorganiza musha wavo. Kana pane munhu anouya kuzobatsiridza kugadzira ipapo, tinenge tichikuudzai. Mabata ndopatoda kuti tiperere nyaya iyoyo. Saka nyaya iyoyo isarwa kwandiri, totuma vanhu vedu, tobvunza, tokudzoka pamusha. Good.